Hey, when I'm poet. Hey, when I'm poet. Ah. Toro Mujona. Kochi. Tengas kuero vunza shaka wand. Eni tini shiki rore mure mkanu eni kai noi. Musuko. Wasenga ni tawon. Eni tini ku andu. Kudarau. Yo. Wakunzwa zimu zukuru. Dagunzwa zina. Zina mzukuru. Zafamba sii kutuzo shikapa kusungiriru. Tayenda ku South Africa sekuru. Changa tiri tiri ni wangu wangu. Saka pataida ututi kwe pafenzi kupinda mu South Africa. Tinda tanga kupinda. Pisha nko tanga kuhisa msoro kupinda. Msoro tindu wano kupinda kuenda kundu kuse. Chapatanzwa imbu wani magati achiwuya. Inini kutindi vise msoro panga ndaisa pae. Kana kwanza kuenda mbe ndangandisika chakwa nisi. Wangu wangu ndubo wapa watiza. Ndubo wapapashika imbu wazia zia. Ndubo ndaba ndaru miskwa nembu kwa ndekuro wandubo wazo ndisungiria. Kwa ndisungiria hapa wangu wachitewa kuenda unusaga wangu wangu. Zvino mudzukuru nyaya kunosiririsa kwazvo. But zvandakukuita mudzukuru. Ndakukugeza. Vavanga ako. Avakwara. Tinotenda waseko. Kutira kuti nhasi kana mangwana. Pauchanonopoya waya mamuchida kupoya iya. Uchafamba zvakanaka. Uchisvika kwauri kusvika mudzukuru. Uchasvika uchiwana basa rako. Vamwe vako. Ane zvangu vakatokurongera but iwe hauzvizivi. Asi ndichapedzerana navo. Zvino zvandakuita muzukuru. Ndichanokuratidza rwizi. Kwezera uchanonogeza mavanga ako. Ndichakupa nhumbi dzekuti upfeke. Kuti uone kunotanga gwara rako mabasa ako zvakanaka. Tinotenda waseko.
Squatty, we lit. I'm going to go to the hospital.